Tiri kutenderera nayo nzvimbo yemasvingo. Makadi hamawe. Ndakataura paya kuti todini vanhu vemasvingo. Tiri kufara navo, tiri kutenderera, tiri kumasvingo. Sekuziva kwenyu, takanga atina abero mhoro. Tiri kunzvimbo yekwana Rupiri. Iye zvinezvi tabva nerupiri takananga Mashava. Takadarika muchiri kurangarira tichienda kunoita nhau yaJona Moyo wedevera Ngwena. Takambosvika paMashava paGreat Zimbabwe University. Nhasi uno tiri kupfuura naipapo, takananga kwaZvamahande. Uko tiri kunosangana naSabhuku ane mukurumbira muZimbabwe kudarika masabhuku ese, VZ. Tichibva kuno, handina shuwa kuti tiri kunyatsonanga nepapi, asi tiri kuibvongodza nzvimbo yemasvingo. Tibva tangopedza nevanhu vemasvingo, todi nevanhu vemasvingo tipedze 1 semaziro amunoita. Takanga tiri kwamapanzure takabvako, tanga tiri kwane Mamwa takabvako, tanga tiri kwane Rupiri takabvako. Iye zvinezvi tava muMashava. Kutenderera kwatiri kuita, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kazoi muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita sekutaura kwandakaita kuya kuti tichambotenderera nemasvingo. Hameno kana muri kubvumira nene, asi muri kuzviona kuti mumasvingo mune vanhu vane zvipo vakasiyana-siyana. Ndinoziva munhu andigere naye, munogona kunonoka kumuziva nekuda kwemapfekero akaita, nekuti haasiriwo mapfekero atinoziva. Rangu zita ndinodzi Andrew Neshamba. Nhasi uno tasvika nzvimbo ino inonzi chii? Kunonzi kuZvamahande. Zvamahande. Ndakanyotera road yakanzi Zvamahande ikanditi 10 ndotena, famba so ndichifamba kusvika ndazosvika pano. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Vakuru, ndoda kukupai mukana mozvizivisa kumhuri yeZimbabwe kuti ndimani, munomboita nezvei, tonzwa nhoroondo yenyu tichikurukura muzuva ranhasi. Topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Alright, imi vanhu vangu, ndoda kugara ndakuzai chinhu 1 munhu wose akateerera. Kuna mwana ane system yakashata muraini munomu, kuti zvinhu zvikagwereketiwa zvinongopinda nekuzhevei, zvobuda nekuzhevei, zvopinda nekuzhevei, zvobuda nekuzhevei. Hakuna munhu usingazivi kuti gonoti panguva yakaoma yekorona. Ini saSabhuku handimona ndotofamba nemaski yangu. Ndo takataura musoko yaChairman kuti tiri kuti muraini muno, chero uchida kuchibhorani, chero uchinda kudhibha, maski apo. Chero uchinda kuchechi, chero uchinda kupi, famba nesanitizer yako. Sanitize. Gara mumba mako kana usina chinomusoro chaunofambira. Nokuti kuti kunze uko haugoni kuona kuti uyo unayo, uyo haana. Saka tiri kuti wozoona zvoupewe uyu kwati uyo zvaana zvapewe, tinoparara muraini muno, ndigosara ndava Sabhuku lesini. Handi mapawa, ndandaiona gogodera chokuziva. Ini zita rokuzvagwa rapachitupa ndiDavid Mubayiwa, mutupo ishumba. Ndakazvarigwa mumasvingo mugore ra1973 2 October. Ndikapinda chikoro changu chorugwaro rweprimary kwaGutu kwaNorupiri pachikoro chinonzi Rupiri Primary School. Ndakazobva paRupiri Primary School ndikazonopedzera primary yangu kumasvingo panonzi paDikwindi Primary School mugore ra1987. Ndakazoenda kurugwaro rwesecondary pachikoro chinonzi Masvingo Christian Secondary School, yakunzi Masvingo Christian College iko zvinezvi. Ndikaita form 1 yangu kusvika O level form 4 mugore ra1991 ndo patapedza O level. Tichingopedza chikoro, ndingati of interest zvakakosha tiri paMasvingo Christian Secondary School ndo pandakasongana neshamwari dzangu dzendinobatana dzino pandakasongana na Wellington Chindara. Saka after school tapedza chikoro
ndopatakazoronga kufoma zveclub yedu inonzi Zia Cultural Arts Trust nhasi. Takatenderera masvingo province, tikatenderera maprovince akawanda, madistricts akawanda, nokuti isiye tinoita community theatre, kureva kuti tiri reflection yezvinoitika mumacommunities edu, zvakanaka zvakaipa, maeconomic issues, mapolitical issues, zvingangova zvinobata vanhu mukurarama kwavo kwavanoita. Saka ndopatakatanga kuchishanda chita basa redu iroro kuita mutambo. Takatenderera zvikuru kunyanya tisati tatanga zvefilming izvi, tichiita malive shows kumaschools, kumacolleges, tichishandawo nama-NGO nama-government organizations kubva kuma-early 90s ikoko. Gwendo takafamba gwendo gwakareba kwenguva yakareba stereki nenyaya yema-arts iyoyi, asi breakthrough yedu yakanonoka zvikuru chaizvo. Asi takaramba tangotsungirira kusvika tazoita project yavanomukurumbira inozikamwa sokuti Sabhuku Vharazipi is one of our project yatakaita, but maprojects akawanda atakaita kuburikidza nenguva yandakutaurira yatakatanga iyoyo kuma-early 90s. But project yatakazoita kuma-2012 yaSabhuku Vharazipi ndiyo inenge yakazogamuchirwa navanhu ikatisawo palimelight kuti tizozikamwa kusvika patava pari zvino. Muri kuzvinzwa ka kuti VZ Muyera Shumba maona akashumba nhasi dzasangana, saka musazoshamisike kana dzaakudrova. Mukoma Vharazipi, tingade kunzwa zvakare kuti zvekuacta izvi makatanga rini kuzvinzwa kuti zviri mamuri? Kutaura chokwadi, zvokuacta izvi ndikatresa kubva ndichikurawo ndinoona kuti talent yanga yagara irimo, yakazvagwa irimo, because at primary school ndiri kurupiri ndinorangarira takatomboindawo kuma-inter districts, tikasvikawo kumberi ikoko ndichiri kuprimary tichimirira chikoro tichiita, but zvakazonoenda zvinowedzerawo tava noruzivo rweliterature yataidzidza kuchikoro, shona literature, English literature, kuburikidzawo nokuverenga mabhuku nokusongana nayo zvimwe zvikwata zvakasiyana-siyana, nokusangana namaorganizations mamwe anoita zvama-arts akawanda takambobata nawo tichiwedzera ruzivo. Takashanda navanhu vakasiyana-siyana, maorganizations akasiyana-siyana anosanganisira vana makosi, vana rooftop mukuita basa redu. Saka unyanzvi hwako hunozoenda huchivandudziwa nokushanda navanhu vakasiyana-siyana neexperience yaunenge uchiwana. But ndingati it was an inborn talent yakazonechewa nokushanda navamwe nokuwanawo ruzivo kukupamidzira mukushanda kwatachiita navamwe. Tichitarisa nhau yekuacta muZimbabwe, tingati isusu inobhadhara zvakadini? Nyaya yekuacta muZimbabwe, to be honest, tichiri sure kachitaura panyaya dzezvokubhadhara, but ndingati we are happy kuti pava nomusiyano kana tichitarisa kubva parepublic yokutanga yatanga tiinayo, how magamuchiri ayaita ma-artists nama-arts productions pa-second republic yatava nayo. Nonga iko zvino munokwanisa kutondera kuona kuti tava naminister unomirira nezvama-arts anoratidza kuti iye pache zvake munhu wesport, munhu wama-arts. Tikatarisa kubva kuna minister, tikatarisa kubva kuna deputy minister wamachakaire, tichitarisa Kest Coventry, tinonyatsa kuona kuti pava nomusiyano iko zvino. Tikutaura nezvavanhu vane feeling, vane knowledge, vane appreciation yema-arts netalent nesport. Saka tiri kuona musiyano mukuru zvikuru kubva pataimbova kumashure nepatava iko zvino. Saka tinotarisirawo kuona zvinhu zvichinja. Shiviri yedu ndeyekuti ma-responsible authorities iwawo vakwanise kuona vanhu vanodiwa navanhu, vanhu vanokwanisa kusenda ma-messages zvakafanana nokuti ZBC yakare neZBC yaiko zvino pandova nomusiyano. Asi musiyano iyoyo tinoda kuti uchibereka zvibereko tione vachishanda navanhu vetinoziva kuti vanoziva zvavanoita, vanhu vakwanise kuwana content kubva kuvanhu vavanoda. Because there is one thing kudikamwa navanhu, but ugoshawa mukana wekuti uinde paplatform yekuti vanhu vakwanise kuona basa rako. Hapana asingazivi nezvepiracy kuti mabasa ama-artists edu pakuti uite mari, paunofanirwa kuti uite mari wagadzira product iya kuti ichigokupa mari iwewe. Panobva paenda vamwe vanhu pakati mukaonawo piracy chirova chiro kumari,
kuti vanhu vazere vaita mamani change vachitogwa nehurumende kwokuzoti artist agara ari vulnerable asina chaanacho. How can you defend that? Panoda policy inobva kuhurumende kuti mari ichigouya kuna artist, because art is an industry on its own. Look at Nigeria, look at India, vana Zee World, vana Bollywood, vana Nollywood, vakakwanisa kucommercialize ma-arts products avo nama-artists avo vakazvipackagea in a way yokuti mari yava kungopinda zvichipinzavo revenue kunyika, economy yenyika ichisumuka kuma-developed countries. Saka zindoshovero yedu yetinayo kuti tigone kungoitawo copy and paste zviri kuitwa na Nigeria, copy and paste zviri kuitwawo kuna South Africa, kuti artist akwanise kuwanawo punduko kubva mubasa rake. Pari zvino ndoda kukumbirai mumbobvisa heti yenyu, vanhu vanyasoona kuti zvechokwadi ndiye munhu andiri kutaura naye. Makambozhiwa here? Minyato vakakura vaone kuzokumanya, asi zvisinei tinobvisa nokuti tinoziva kuti vanhu vane vada kuona munhu wavo. Sabhuku ndewavanhu, haungayi sabhuku iwe usina vanhu. Ndeupe musauko uri pana David Mubayiwa naSabhuku Vharazipi? Musiyano uripo ndokuti Vharazipi icharacter, icharacter inoactiwa kana kuti inoperformiwa naDavid Mubayiwa. Zvangofanana nokuti munhu anosutswa iye hasi yemudzimu, mudzimu ndio unobuda paari. Kana tavakuita zvava Vharazipi, takutoona zvo kutonga kwavo, takuona zvamararamiro namagariro avanoita musociety yavanogara navanhu. Tavanotonga vanhu zvakanaka here? Pakaita zvichema vanozvigadzirisa sei? Pakadi. Whereas vaMubayiwa is a family man. Munhuwo unotoona waVharazipi aita basa. Akatoona basa raVharazipi ripa panotonakirwawo nani? Panotonakirwawo na. Chero mai vanotoziva kuti avo ndivaVharazipi hasi murume wangu. Asi kana vachinge vapedza zvavanoita vochizouya vaMubayiwa ndivo vanogamuchira somurume wavo. Mumbori nemhuri yakakura sei? Mhuri ichiri kukura, ndisati ndapedza. Pari zvino ndina vana vanokwana kuita 4, vakomana 3. Patrick Mubayiwa akagraduata kuMSU akubasa ake pari zvino. Ndio first born, achiteegwa naTapuwa Nashe Mubayiwa, achiteegwa naTatenda Mubayiwa. Tizo pari zvino chisikana chinonzi Warashe Mubayiwa ndio chichakabata gedhe iko zvino. Imimi kuchikoro mamusira kuzotitaura kuti makagumira rugwaro rwopi? Ndataura asi kuti kuda sezvo muri shumba henyu. Ndati paChristian ndakatanga secondary po 1987 kusvika 91 ndichipedza O level. Ndakagumira rugwaro rwe-O level paMasvingo Christian Secondary School. Right, saka apa tiri kuwirirana kuti David Mubayiwa akaona Vharazipi anotomuyemurawo, anotonakirwawo naye. Asi mutsauko uripo here mukuru pana Vharazipi naDavid Mubayiwa? Mutsauko uripo mukuru because unhu hwavaVharazipi humwe hwacho hahuzazi mukombi, asi unhu hune huchitiwa hwakananga kudzidzisa. Saka unhu ihwohwo mukahutarisa pana David Mubayiwa kana kuti pana vaMubayiwa hamuhuwani. Since tati Vharazipi icharacter yatakagadzira kuti tikwanise kusenda mamessages here zvakafanana naChairman. Chairman is character, zvakafanana naBeya John. Beya John is character. Mamedium so tinoshandisa kupadzidziso yedu kuti ikwanise kuflowa, dzidziso yedu ikwanise kubuda. Saka vanhu ivawo macharacter, those are not their real names. Hazvizvo zvavari, unhu huri kuratidzwa kana kuti huri kupoterewa mumutambo hahuziwo unhu hwavanahwo ivo pachavo. Otherwise ngari takazara majere izvozvi. Muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri pane rimwe level, tina another level, tina David Mubayiwa, Sabhuku Vharazipi. Tochidzokera zvakare time maiactira kupi, especially episode yamamina ambuya vaya muri kurwizi ndekupi ikoko? Tisiri kure nako ndezvekuti muri kumanya shashe ugo gunobva kumusoroko guchipinda muna muzhidhemu, dhemu redu riri pazasa. Saka muna shashe imomo mugwizigwa munokorosa mibva kumvuma kuya pasingaperi mvura pamunoona paya ndo gunodzira guchiya kuno guchidira muna muzhi kwozodai kuchinodzirawo kuchinodira kuna na Tokwe Mukosi uko. Saka iko kugwizi uko ndo kwaiwa chirambuya, ndo kwaiwa chirambuya. Kusiri kure from here, is about 1.5 km from here. Okay. Zvokutoti ivo mbuya vacho vanotooneka tikaenda ikoko?
ndiyo vacho vanotoonekwa tikaendako ipo pano varipo zvavo asi hamuna kuvaona kuti ndii. Oh. Ndiye maizvoneka. Haunyari Vharazipi. Hausvodi wakaita sei murume mukuru kuita basa rekudongorera vakadzi vachigeza. Ha? Ndaingoita zvokungosiwa navanhu kuti ndinoita basa rekuvandira vanhukadzi vachigeza. Nhasi ndazvibata. Nhasi ndazvibatira ndoga. Ende ndikutonovaudza vanhu maitiro ako Vharazipi kuti iwe unoita basa rekuvandira madzimai achigeza. Manje ina handitambwi iyoyo ini. Ndinonzi madhu vechishongo. Hapana zvaunondiita ini. Ungandidii? Ndambotaura kuti character nemunhu anoplaya character zvakasiyana. Zvatisiyanei kutheatre kwedu kana kuti kumafilmu kwedu. Zvatisiyanei nokumusic kuti macheso anongoramba ari macheso. Ini nhasi ndogona kuekita saachimwene. Mangwana ndogona kuekita saMujubek. Mangwana ndogona kuekita sapresident. Nhasi ndogona kuekita saVharazipi. Saka asi pane imwe character inonamira. Pane imwe inogona kunamira Nekuti uzochinja inenge yakutonetsa. Imwe inogona kunetsa nokuti zvido zvavanhu, reception yavanhu neresponse yavanhu ndio inongokonzera kuti izvizodero. Asi tiri kuirana zvakaroti imwe character inonamira futi pauri munhu asi zvabva mukuekta. Zvabva mukuekta inonamira. Nonga yakambokunamira. Shumba mazvona kandosaka ndakanyasa kubvunza kuti mutsauko uri pana David Mubaiwa naSabhuku Vharazipi wakanyanyokura sei? Ndakuita ndichiswedera kunyasodza kuti wakakura sei. Chokwadi. Pane ukama because nguva nenguva nhasi maita basa namangwana maita basa kana mangwana maita basa. Zvinopedzisira zhira yachona ya mweja wavapo. Saka kaukama nekakuwirirana pamafambiro namaitire kanenge kavapo. Asi donzo recharacter ndere kuperekedzera dzidziso inenge iri mumutambo kuti ibude samadiro aita munyori. Saka tingati zvakakubatsirai sei kuwana vanhu vemunharaunda kuti mutambo unge uchiitika uyu? Zvakatibatsira kunyanya savanhu vanga vajaira nesituation yokuti isu tugere muno sezvamunongoona pano ndo pamba pedu petigere panapa pamba pedu but isu hatina kuzvarigwa pano. Nongana mbokudza kuti kumushando kwagutu tichiya panapa sango iro munongoona zvakangoita sango izvi ndo zvakaita pana pazochinjiwa nokugara kwedu kwataita pano kureva kuti taitomboraramawo tiri kusesu takararama nguva yakareba tiri kudhorobheni tichita basa rediro rama asi tiri kudhorobheni kusvika tazoona kuti upenyu hwetiri kurarama tiri muno mudhorobheni hapana kana change. Izvi nhasi hatisi kuekta kana uri dhorobheni unewadi uchitei ungotenderera kumagrosa. Whereas pane musiyano panapa muri kuona maproject kana tisiri kuekta pane zvakawanda zvokuita. Uko kune nguruve horticulture, umo mumunda right, uko kune mbuzi, uko kune ng'ombe, uko kune huku, irrigation imvura. Saka zvokuita zvinobva zvawanda. You never run short of work kuti hauna zvimwe zvo reproductive zvauri kudii. Zvinova zvinhu zvatati tisingaoni tiri kudhorobheni. Kureva kuti upenyu hwedu samaactors samafilmmakers hwakatovandudziwa kuburikidza nokugara kwatakaita kuno kuminda. Takauya kusingagariki kusiri favorable. Iko inononga maona kuti entertainment tinongoonawo bhora kada kuona bhora ujazera tinongoonawo. Magesi tinongoshandisawo, mafiriji tinawo, mvura tinayo. Whereas imwe time kutaona kune kusina mvura, imwe time kune kusina magesi, imwe time kune kusina chikafu. Chikafu ndo chomuri kuona chakazara icho. Chatakarima isu. Chigoera mabagwa tisingogoera mabagwa tongogoera mabagwa tabva nawo. Tikutaura kuti zvinhu zvachina zvimwe tinotorima isu tichizviitira tichishandisa maoko edu. Saka ndo musiyano wetinawo isusu namamwe maartists kuti zvizhinji zvetinoportreya tinozviita. We are practical people. We believe in doing. We believe in using our hands and our minds. Saka ufind kuti chero mamwe masets etinozobudisa pamafilmu masets edu etinoita creators. Saka zvakativanzira sere kuti ugere mucommunity than kuti denda ibva kutown chiya uzodaita film. Kuno uchingova munhu munyowani kuvanhu vanoda kushanda nawo ende zvinotoonekwa paTV kuti vanhu vanyowani apa varizama kuda joinza. Whereas munhu wapa next door apa handidani ini kuti Vharazipi anodana kuti vamubaiwa. Asi kana takuita zvokutaura kuekta kuziva kuti this is a character, this is a person. Saka zvakativandudza nokugona kugamuchirika musociety nenyaya yekuti vanhu vazhinji vatakabata navo vakawana kubatsirika kubva mubasa redu irori, vakawana recognition kubva mubasa redu irori. Right, saka isusu
tichitarisa macharacters amunoshanda nawo akawanda zvakadini? Akawandisisa. Asi zvamunotarisa here kana kuti munongoti kana munhu akati ndoda kuekitawo moti huya kana kuti pane zvamunotarisa here? zvangofanana na kochi webhora. Kana munhu akangouya achinoda kutamba bhora, kochi unongomuti pinda here kuti ane zvaanotarisa. Like any other work, zvakafanana nabuilder. Hangonongi chitinha achingoti nokuti chitinha ndongotuvakisa, anototarisa chitinha chakanaka chaanoona kuti chinogona kunoita kuti mudhuri ubude zvakanaka samadira anoita, samaonero anoita papulani yake. Saka isi vanhu vagarawo mubasa tinotoona munhu achiuya panyange asati ataura kuti uyu tikamisa pakarekta yakati anogona kutibudisira zvakanaka, uyu tikamisa pakati. Wongo of course element of training iripo, isinotraina futi. Tinotraina vanhu vose vetinoshanda navo tinotovadzidzisa zvokuita kuti vaite zvinoenderana nezvetinoita kanyorwa zvetinoda kuti zvibude zvakadai. Savanhu vane experience. Saka munhu anogona kuya aine chido, aine zvaanofungidzira kuti iye anoziva, asi kana tazomuona tamisa patona zvaangafungidzira kuti anoziva hazvisizvo. Pamwe otosita karekta isiri yabva achifunga kuti iye ndiyo yachaita. Mune zvitsva here zvamuri kutirongera? Zvitsva togara kubudisa misi nenguva. Isu seZiya Cultural Arts Trust tina mamedia platforms edu tinoshandisa. Mafans edu mazhinji vava familiar nawo. Tinoshandisa Facebook page yakanzi Masasi aSabhuku Vharazipi nambuya mai John na chairman. Tinogara kupotsera mashort skits edu, mashort films edu ipapo. Tinoshandisa futi YouTube channel yakanzi Sabhuku Vharazipi 2021. Yava navanhu vakawanda stereki. Tava namasubscriber akati wandei chaizvo vari kusapota basa redu ipapo. Saka tinogaroisa ipapo. Apa mwedzi hauperi tinaisa ruviri rutatu ipapo. Izvi pane chakatopodzerwa kusera zero chiri kupisa ipapo. But zvinokutorera nguva yakadii kuti munge muchipedza play 1? Zvinongobva nokuti dingindira ratakanangana naro ipapo rakamira sei, rakadi. But usually chinhu choga choga chinoda kupuwa nguva yacho yakafanira. Nguva dzinosiyana, zvisiri uniform. Tinasi todaita shunhu toti hachotora 2-3 days. Zvinosiyana unoti project yetukiita kuti theme yatakanangana naye ipapo yakamira sei. Asi hapana chinonyanya kutora nguva yakareba tisina kupedza. Hapana chinogona kutitorerawo vhiki. Vhiki tinoita pedza. Pamwe ndichairman vaakufona kuti munogwa mabago? Chairman ina handifoneri zvake. Indi ndingatomufonera nokuti ini uSabhuku hwangu ndohoku zvagwanahwo zvene. Ndohoku zvagwanahwo ndinongofirapo, iye hwake ndihokuvhotegwa. Saka munhu ovhotegwa ndimongoziva kuti maitiro ake namunhu usingavhotegwa anotisiya nei. Ende unoziva kuti uchapera. Uchapera, haunotobviswa chete. Saka tikati pamaplays ese amaita imipo ndeipi yamunoti ndiona kunge takaigona kudarika mamwe ese? Usually kana wari mubiki hausiwe mujaji wekunaka kwezvawabika, hazvisi fair. Tugoti wabika ugotopakurira vanhu goti isu tinopakura tabikira vanhu, ivo vanhu ndo vanozoya namakomenzi vaiti paya makabaya dede nomukamwa, paya de mawedzera zvakati. Tinonyanya kushanda namakomenzi avanhu kunyanya, asi ndinoona zvangu vazhinji vakanyanya kufarira project yeSabhuku Vharazipi. Asi ndikuona futi vanhu vakawanda vakafarira futi project yevoice yatakaita, because vaisongana namaartists avajaira asi vachiacta mamwe macharacters asiri avajaira. Asi dzidziso inoratidza kuti yakapinda stereki iyi yataitaura nezvedisability awareness. Saka ndinongoona kuti zvetinoita pakura zvizhinji vanhu vakazviteerera vakangozviwana mukana wokuzviteerera vanonakirwa nazvo stereki. Saka inyaya yekubika, kuti kana uchibika seriousness yonesa pakubika, uri kubika zvinhu zvakaibva here. Tochitarisa zvakare imimi pamunofamba henyu hamusi pabasa, muri kuzvifambira kana mungave mumashawa mumazvinhu, munokwanisa kufamba here nemhomho yevanhu inenge ichitiyaona Vharazipi? Pane nyaya. Pane nyaya. Unofambako asi unotofamba asi unotoonekwa navanhu kuti ugo vanhu vakuziva, vanhu vachero ukafamba wakapfeka maski, chero ukafamba wakapfeka heti, chipati chavangoona icho vanotoona kuti ayo ndimbuya maijona, ava ndishameni, ava ndiSabhuku chete, ava
saka tinofamba nokuti vane vachifara. Ungagoni kuti uinde kure nevanhu vane vachifarira basa romunoita. Tinotonyanya kutemba kufara chaizvo chaizvo neappreciation inenge iri kuvanhu vetinoitira basa. Kuti ndo varungu. Handichatombotauri zvomumasvingo chete, even kuHarare. Chero kwatangoenda I was surprised mwezi wapera museri patakaenda kuUMP kuzumba maramba pfungwa. Taita zotogara ko, but it was our first time wokuendako. But chero vana mustreet, chero mumaruzevha vanhu vakuziva nenyaya yamafoni. Kuti zvimwe zvitinoita zvinji zvakubuda pamafoni, zvimwe zvinji zvitinoita vanhu vakuzviona mumaplatforms akadi akasiyana siyana. Saka vajairana namaartists avo, vajairana namacharacters avo, zvokuti vanotokuona chete. Zvakutonetsawo kuti uite musikanzwa inoita vamwe, nokuti unochingowonekwa. Saka Sabhuku hatisi kudemba musika. mangamuda kuita upi musikanzwa? Aiwa, ndingoreva kuti aiwa, zvakatonaka zvinotishepa kuti gare tiri pa microscope. Saka mugwagwa uyu ndo waimhanya madhongero watauya nawo? Ndo mugwagwa iwoyo waimhanya greyhound iwoyo. Pamapinda pakanoita matombo payapo takapagadzira necommunity. It was our own initiative because road yakadambura zhira iya about 12 meters pakaroga road ibva yabvaruka bridge inobva rasara. Muchapaona yakatombobuda paradio because pavakatifonera vakaoneka tichiva pakati pekuita project iyoyo. Takamobilize community, vakakasira kudavira, vakakasira kudavira, tikaungana secommunity tikati aiwa ngatisangoti everything tomirira hurumende. Hurumende kana yazouya ko, kana hurumende inoprioritize zvinhu zvakawandisa. Pamwe wozouya kuno muna November isino muna January, saka mota dzichafamba apa. Tine chipatara, tine chikoro. Saka takabatana, vanhu vakakasika kunzwa, tikagadzira zhira iyoyo, nhasi pari kufambika. Maona kuti uSabhuku hwaitoyamura futi? Hwakayamura chaizvo. Hwakayamura. Uye takatodzidzawo kuti kuna mwana anoteerera vanozwa kukosha kwokuti kana Sabhuku angotaura muromo mumwe, chairman angotaura muromo mumwe, uri wedevelopment, tinomboisa madifference edu pasi, tombonangana nedevelopment. Nhasi munhu wose uri kufara, magreyhound ari kufara, ari kufamba, motikari dziri kufamba, vanouya kuchipatara vanoenda kuchikoro vari kufamba, nemiwo nhasi masvika pano matofamba napo. Saka tozvitenda muri hama zedu, dei pasina road maizosvika pano sei? Pangadai pasina. Pangadai pasina. Pinda muacting, ndiani akakuinspire? Muri kuhaircut. Tingatange nehaircut. Chinoitika ndechekuti zvandambokutaurira izvozvo kuti character patakagadzira mutambo zvakaonekwa zvakakodzera kuti iye Sabhuku wedu uyu, Sabhuku unofanirwa kunge ari munhu mukuru ava machuwa. Saka toita kuti ave machuwa sei ende apiye kuva munhu mukuru. Ndo pakauya this idea yehaircut to justify age yaSabhuku neresponsibility. That's how it came to be like that. But hamuzombomise here, I mean miss as in missing, kuti ndoda kumbozviona hangu magariro angu akare kuti ndine this haircut, because yakutoyepo kai? Mukaona chiramba iripo kureva kuti pane basa richiitiwa, mukaona isipo kureva kuti basa riri shoma. Saka haugoni kukona kufarira kuuya kwebasa. Kana basa rauya rinototi ridii, rinototi riitiwe. Haircut yakudhara tinogona kutarisa kuti chinorema chii, chayakapinza chii, yapinza mari ipi as compared to this what we are doing. Saka tinonyanya kuvhalwa basa nokuvhalwa mafanzi eri zvavanofara. Vanofara zvikuru chaizvo, vakaona vaVharazipi vakadai musoro, vanofara, vada kutogwa maselfie vanofara. Saka tinonyanya kukoshesawo vetinoitira basa ndokuti vagoteerera dzidziso dzatinotipa pamitambo yetinotidzidzisa. Donzvo ndero kudzidzisa, asi kuti chikoro chavakuru zvedu hatibatirani shambo. Todzidzisana nenyambo, todzidzisana nesumo namadimikirana, todzidzisana ndinonzi Wellington Chindara, ndinoita administration yeZiya Cultural Arts Trust. Ziya Cultural Arts Trust ndiyo inotibudisira mutambo unonzi Sabhuku Vharazipi, among other products that we produce. Saka inima roho yangu yandinonyanya kutora kuZiya Cultural Arts Trust, besides kuita administration iyoyo, find kuti vaVharazipi vanenge vari pastage paya paya, and ndinenge ndichidirector mamovements avo ese.
esenambuya mai John, because isusu mashandire edu ndeyekuti tinonyanya kushanda tiri 3, then kana patinenge taonawo paita need ndo patinokooptawo vamwe vanhu vanouya vachitorawo mamwe maroles anoita kuti roo yavaVharazipi, roo yambuya mai John, nenuwo pamwe ndiri pastate ndichiekta sachairman, ndoekta sometimes sachairman, pamwe ndoekta futi saSvari the independent candidate, iyoyo tinoiti double casting. Saka basically ndingati isusu maprojects edu tine maproductions akawanda. Izvezvi ndingataura nezve3 maproductions atakatoita ari ready to be broadcast, but the reason why takamaisa under lock and key ndezvokuti hatisati taona nzira kwayo kuti tingakwanisa kuwana mari nemaproducts edu. You find okay, ndanoda kuzwa kuti imimi since muchiekta muri mucommunity, macharacters ari apa ane ukama hwakadii? Mune ukama here kana kuti kungove vavakidzani? Alright, panyaya yeukama yamuri kubvunza, hatina ukama pese, asi kuti chakatanga ndechekuti isusu takatanga kuzivana. For example, ini na David Mubaiwa unova Vharazipi takatanga kuzivana tiri kuchikoro, titori kusecondary school. Then after high school we pursued our dream of acting and producing for television. Saka ipapapo muchaona kuti izvezvi takutoita sevanhu vane ukama, because through acting, through our productions, ndo zvakazoita futi kuti tizowana minda kunoku paland reform pai. Saka tawana minda, tese takawana minda kunoku. Mai John vatinoti vanoekta naSabhuku vaya ndo vadzimai vangu ini. Mbuya mai John. Saka isusu we are now more like a family, because we are always together. Kuno tiri tose kuma resettlements kuno kubasa tenge tiri tose. Hazviiti kuti papere vhiki tisina kuita a project, because mazuva ano tenge tichiita maskits. Tine maorganizations akawanda anenge achiuya vachida kuitirwa maskits nesu. Izvezvi tatokona nhasi, but tomorrow we are actually filming a skit. Saka ndingati isu tatova hama nehama. If anything happens to me, the first person anotobatwa nevanhu obvious ndimubaiwa. Ndo vanoziva kuti uyu ndiye anenge anavo all the time. Then isusu basa redu ratinoita mostly tinoita tape from the community. Muchaona kuti rwizi kwataiekitira paya kutoriko shashe inoganhura masvingo neMidlands. Muchaona kuti chibhorani chitoripo, it's a communal bore. This road is a communal road inotofamba nevanhu vose. Saka isu hapana chinhu chatinomboita chaningati chinobva mumhepo, tinotoita zvinhu zviripo zviri paground. Tinotongopotereya zvinhu zvitori pareality, tozvitora tozvisa pastage kana kuti paset. And masets edu, as you can see, ine imba obviously pamusha pedu pano, munda wedu, idzemombe dzedu, everything tinazvo zvinhu zvedu, masets edu. Chikumbiro changu maybe chokupedzisira chandingada, if you are kana muchikwanisa kuchitora kuenda nacho, ndechokuti tiri kuona zvedu kuti tinenge tiri kure necapital city. Saka most projects anoitiwa kucapital city, and maorganizations mazhinji mukatarisa maembassy ose vanenge vari kucapital city ikoko, they rarely ever come down here. But inini I would want to urge whoever is doing a project inechokuita nebasa redu to consider also going out of Harare like you have done, because if news was only found in Harare, then you wouldn't be here today. The reason why you are here today is because you, as a professional
a journalist or broadcaster, you know that news can also be found away from the capital. Sando dzedu. Sando dzenyu vane. Changozara kuryiwa kwenyu. Muri Zimbabwe ndinovimba nhasi mafadzwa zvikuru nechirongwa chatakupai chitanga tichikunzirai mukoma David Mubai waishumba iyoyo. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvatichakunzirai, zvirongwa zvinotapira. Asi ndisati ndaenda ndoda kuti Sabhuku vaudzeka imimi mavillagers zvavaroda kuti muvaitire. Aiwa, ina ndina zvakawanda handiwanzi mbambo pachitebwe cheshinji ende ndoimafira kureva panoragwa mwana wamambo murandaterera ndikati mwini nhasi shuvire yangu inerei kuti mwini iyo ipinde muzheve kana ipinda muzheve wodzeya kuitira kuti kana ndozodzosa mwini iyo neuchiziva hamazadiwa tinokutendai nokusapota mabasa edu etinoita nokusapota mamwe maartists imi ndimi munoita kuti basa redu rikure tinoramba chikukurudzirai kuti rambai muchitisimudzira rambai muchisapotawo mamwe maartists kuti basa retinoita rikure. Tiri kuona zvikuita kune dzimwe nyika vari kupromota maartists avo ngoma inoira ichiti pangu nemi farira ngoma yenyu inoira ichiti penyu nokuti mangwana zvinoreva kuti penyu ndo panenge parira kwete pavamwe. Musakanganwa zvakare kusubscribe kuchannel yavo vaudzei. Channel yaSabhuku vanoda kuona tiri kugara kukanda misine nguva indai paYouTube yakanzi Sabhuku Vharazipi 2021 tiri kukanda ipapo misine nguva masubscriber like that page and subscribe. Facebook yakanzi masasi aSabhuku Vharazipi nambia maijoni na chairman Sabhuku Vharazipi 4 tavanayo vamwe vangavhunza kuti koma apa pane Sabhuku Vharazipi 4 aiwa chimiro checorona iko tikagadzira madiski tomatengesa sei maprojects tinawo tikugadzira chisamubhege tikugadzira kana environment yangoita kuti yangoita sokuti zvavanyanani zvakuonekera tinobva takupai maprojects tinogadzirira imi mafilm tinogadzirira imi rambai muchisapota vanoda kuti patinavo vane mari dzavo vanoda kupromotawo basa retinoita tinogamuchira zvose izvozvo munokwanisa kufona panhamba dzedu dzinoti 0773 921 190 773 921 190 kana kuti 0774 99 1864 kana kuti 0779 314 782 panhamba idzodzo munokwanisa kufona tinokwanisa kuronga business ipapo isu content tinayo basa tinaro but tinoda mapartners vanokwanisa kuti partner vanoda makolabo nesu kuti tishande basa racho riendirire mberi. Uyu achitamba namba 9 achitamba namba 6 kipa aripo. Sabhuku vangatamba namba 9 vagoita kipa here vagoita referee vagoita zvose. Aiwa teamwork ndoyo tinoda. Toda kubata pamwe chete sedogwe ratsengwa mukamwe. Muri Zimbabwe muvaregerera ava ndiSabhuku ndosaka muri kuona vari kubata mic vachidayo vakanganwa kuziva kuti ipapa pandakabata apa ndo panofanira kuenda nemashoko. Aiwa tinokuregererai Sabhuku. Zvakanaka ayo mashoko kana achipinda papa ka mangwana njaya nokuseri kwawo. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.